La Drumas Media sihlangane njalo namhlanje sisenyanga endaweni okusenyangwara village lapho esuka khona suka khatshana esiya khona imoto kukhatshana ukuthi size sifike lapho siyadinga phela esichisayo imoto sifike lapha siqase indaba ezi3 kodwa into esimangazileyo ukuthi ekubeni kwethu kade simangala ukuthi kwezinye indawo inkomo nxa zihamba siyanatha ziyahamba zayehla phansi ziyenatha emadamu but lapha instead of ukuthi ziyehle zona ziyakhwela sihlangane ukuthi kube kulamadamu phezulu kwentaba zangikhona but ukuthi uzukhwela intaba zangikhona hayi kunzima but njengoba sithola sithi ukuthi thina siyiDrumas Media we take you to another level namhlanje sicabanga ukuthi let's sizithathe to another level sisiyadingela wena ukuthi lawe uhlale another level endawo esidlula kiso. eZimbabwe chinangwa chedu seDrumas Media kukunzirai zvinenge zvichiitika munzvimbo dzakasiyana siyana. Chandingade kukuzivisai semataurwa anga achiitwa naOpa ndechekuti kuti tizosvika panzvimbo ino tiri pavillage inonzi Nyagwara village munzvimbo yenyanga. Chandingade kukuzivisai ndechekuti hongu tinogara isusu seni kwandakakura kuMount Darwin, asi raramo yevanhu vekuMount Darwin nekunoku zvakatosiyana zvachose. Kunoku vanhu vanonyanya kugara mumakomo ndochekutanga, uyezve dzimwe nzvimbo dzacho dzenzvimbo yenyanga mumakomo imomo dzinoyera zvakare. Chimwezve chandingade kukuzivisai ndechekuti zvakasiyana kunoku nedzimwe nzvimbo ndezvekuti kana mombe dzedu dzichinonwa mvura kunana Darwin dzinotodzika pasi dzinotsvaga mvura, kunoku dzinotopinza pamusoro pegomo ndopanowanika mvura. Ndokusiyana kwakaita nzvimbo ikoko. Uyezve vanhu vekunoku havana basa nekuti ari kugara mugomo. Kuti tisvike panapa tapfuura makomo anokwana kuita matatu izvozvizvi kupinda kwacho hakungakukwanisa, taaneta zvisingatomboite. Ndokusiyana kwenzvimbo. Saka tinoda kuti tinge tichifamba munzvimbo dzakadai so tichikuratidzai zviri kuitika. Kuno kunyaya yatiunza hatisati tasvika tiri kuenda. Ndofunga mukatarisa nzira dzatafamba tichakuratidzai kukwira makomo, kukwira makata tichienda, asi nyaya tainga kunoku ndeye chishamiso chakaitika chekuti pane nzvimbo iri kunzi yakangofuma isisipo patone rwizi, asi rwizi urwu rwakasvikogumira pamisha inogara vanhu. Regai tiregedze zvokufungidzira tisvike panzvimbo pacho tikuratidze. Ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Kusangana kwatiri kuita nhasi uno kana kuti mazuva ano tiri kumbotendera nzvimbo yenyanga. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Njengoba lisiza ukuthi phela these days asihlali phansi phela sithi sibhode endaweni yasenyanga sibone ukuthi kuyini okwenzakalayo, yiziphi izitori ezenzakalayo, kwenzakalani endaweni ezinje ngesikhathi bani. So mina njengazo zonke izikhathi mina ngoOpa Mpofu ngihamba lo Andrew noba namhle ngathonga ukuthi hayi Makadi, anyway Makadi baba Chera. Murise chera. Andiri ku Murise. Nzvimbo ine yatiri. Ndakanganwa suri yenyu vateereri. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Remember, Drumas Media taking you to another level. Nzvimbo ine yatashanya muri yeZimbabwe, sekutaura kwatamboita tafamba mutunhu yakawanda kuti tizosvika panzvimbo ino. Chimwe chezvishamiso tinozviziva kuti kunzvimbo yekuChipinge uko zvakaitika munguva iya yecyclone. Asi izvi hazvina kuitika munguva yecyclone. Vanhu vagerewo zvavo padzimba dzavo, vakazongoona kwachena vachiona patone rwizi, ende rwizi rwacho chinonetsa chinopa mibvunzo ndechekuti gomo ramuri kuona iro ndo panotangira patingati pazasi paro
ndopakatangira mvura, asi fosi yemvura kuti inge ichinge yabvisa matombo achitakurwa achiendeswa kumiti ichienda pamusoro, zvinobva zvatipa mibvunzo yakawandisa. So indaba ekhona lapho ukuthi lapho esikhona kule ntaba, so ekule ntaba enjalo abantu abahlala khonapha abesigabeni labantu abaseduze lentaba yangikhona bavuka ekuseni sokugebhekile kule ndawo ngane ngumgero omkhulu kakhulu ukuthi nxa libona lizabe libona ukuthi amatshe amanye haye yenza ngani igrade yakade lifaka amatshe eceleni likhipha izihlahla lifaka eceleni, kodwa bathi bamangala ngoba kwakungaso sikhathi sika cyclone uthi kumbe kwakungusakloni Dineo o cyclone wathi hayi noba into ezinjalo zake zayenzeka eChipinge but kwakuyicyclone but lapha ayisikho. Waphomba uvuka kwenzekale bamangala ukuthi kanti into bani kwenzakalani kwini okwenzakalayo because intaba yangikhona akula ma-sources ukuthi singathi kumbe amanzi avele edamu kumbe avela nga. Asika chimwe chishamiso ndechekuti gomba iri rakavhurika rakusvika padzimba ndoparakabva rangoita se ramira harina kuzoendera mberi nekudaro, uyezve mvura yakabva ipapa paina kuafekta vanhu vari pamisha yacho, ndopane chishamiso vangadai vakatorwa nemvura nekuti zvinoratidza kuti mvura inge ine power isingaiti. Saka mafungire evanhu venzvimbo inei vari kuti there must be something behind it. Hatizive kuti chii, asi ndo zvakaitika. So abahlala khonapha bathi hayi asikwazi ukuthi kwinokwenzakalayo but ngabe sibili kungamanzi, ngabe kumbe izindlu ezazikhona khonapha njengoba libona indlu le omuzi lo ukuthunjani uthi vele ngabe wahamba waphalala but amatshe ayephakamiswa ngamanzi angikhona or whatever kwakusenzakala kwakule power silucose amanye ayakhanya ukuthi kwakugebha izihlahla ukuthi kwehlulani ukuthi kuze kudlule lezi ndlu asikwazi but amanzi angikhona afika acinela lapha okuqalisela khona izindlu or imizi yabantu sokuthi kwayenzakalani hayi kwazubani. Azwai muri eZimbabwe, ini ndinoitwa Shingirai Manjoro, ndiri mumiririri wenzvimbo ino yeManyungu, ndiri sabhuku wenzvimbo ino yeManyungu village. Nhaurwa yakaitika panapa pagombo rino rinonzi Nyabunji. Kwakanaya maiwa muna machi kukanaya mvura yakanga yakati wandei kubva kuseni kusvika zvekuma past 10. Kubva kuma 10 ndo pakazotanga takatongotanga kunzwa maungira kuita sendege. Pakakavwa nemhute gomo racho rese zvekuti hapana ainzwisisa kuti chii chiri kudini chiri kuitika. Soon after 30 minutes takachizoona mhepo iye mhute yechibva yadini yaparara. Yaparara kudaro ndo patakachizoona kuti pane zvaitika, asi chakakonzera pane mvura yakabva nechepamusoro chaipo pegomo inongo ndo yakabva yaflada yadini yadzika kuno gomo rivha ratinongotanga kuchikondomuka richidini chichidzika, zvekuti mhuri yakagara muzasi tata kutoityira kuti pamwe pangatoitika disaster. Wakazongorarama nekuzodaidzana wachimhanya wamwe wachibira kumhiri wamwe wachimhanya wakadai, ndo zvakaitika muno muManyungu. Ngati ndo asi sekuona kwenyu kungoitika here kana kuti chinogona kunge chiri chivanhu uyezve nzvimbo ino inoyera here? Kuyera kwenzvimbo hongu kuriko, chivanhu chingangodai chiripo zvakare, asi chakangoda kuti tibate takangoti imvura kuwanda kwemvura ndo mafungire takangodini takaita, asi gomo kuratidza kuyera kwaro kuti tivhure kuona kuti pane zvazoitika hatisati tazviona. But magariro enyu munzvimbo ino gomo iri rinoyera here? Gomo iri rinoyera, tiri kuti rinoyera nekuda kwokuti pakati peusiku tinombonzwa ngoma dzichirira nechepamusoro zvekuti tinototadza kuziva kuti chii chiri kudini chiri kuitika. Ko panomboitwa here zvinhu zvaya zvokuti vanhu vanonzi ataura zvisingaiti atsakatika? Aiwa, no, izvo zvisati zvatomboitika. Saka inhau yengoma dzamunonzwa inoita kuti mufungidzire kuti panoyera, chokwadi ichechi. Mubvunzo wangu unoti pane here imwe mvura iyi haina kunaya ipapa cheteka vezvemakomo akawanda, pane here mamwe makomo ari kuno
panogona kunge pakatorwa futi matombo no pakaitika sei zvakaitika izvozvi iro rigore iro raitika izvi kwete izvozvi hapana asi mamwe makore apfuura mumashure hongu pane zvakaitika pane riri kumabvazuva iro rakatombodzika rikatombotorwa futi nhau ipapapo kuchienda renji yacho yese tichienda kuna Nyangani tichiri panana Mozi apo paMozi mountain apo zvakaitika zvakare. Oho. Asi pamvura iyo ndiro chete rakazvi ndo pega pakaitika izvozvi. Aha. Kwaziwa imhuri yeZimbabwe. Ini ndini Albert Nyakumera. Ndinogara muvillage reManyungu. Unova makaitika chishamiso ichi. Zvinhu izvi zvakaitika zvekuti mvura yakanaya, gomo rikaita mute, kukange kuchiita maungira seendege. Asi pakapera kumute takaona kuti matombo akanga adzika, zvakaratidza kuti ndo zvinhu zvakatishamisa izvozvo. Uye chishamiso chacho ndechekuti matombo paakadzika aidzika achibviswa pakati achiiswa kunze. Saka zvinhu zvakatishamisa kuti chimbori chii chaitika ichi. Matombo haana kusara mukati. Matombo haana kusara mukati, aiburiswa kunze achibuda kunze. Ndokwa aibuda kunge pane chimugero chakaita seichochi. Nemiti ichiiswa kunze. eZimbabwe pamurungona ndizozvi. Panapa sekugara pazasa zvakaita vatongori sango papato nemiti pese papa kuzamurungona pakadaiso. Pazasi apo pato nedzimba dzinotogarwa nevanhu. Saka chakangova chikachika mazvo zvekuti rungwanani vanhu vachikomuka vakatongoona patogadzirika sechirwizi. Icho chitrenyi chamuri kuona matombo nemiti zvichingokadwa kunze uko. Saka vanhu vanonzwisa kuti imvura here kana kuti imhene kana kuti chii chaitika kuti kuyera kwenzvimbo here. Nanhasi wakangobatira uramaoko kuti dzimwe dzenguva pamwe gomo richapedzisira ratokudubuka. Saka ndezvinhu zviri kuitika mukati menzvimbo yeNyanga zvamuri kuona kudai so. Nesuwo tivagari venzvimbo iyoyo, saka tiri kungokuzivisa kuti ndo zviri kuitikawo kumarani kwedu kunoko. Hamene kuti pachafambiswawo sei. Nanhasi tiri kungotya kuti nechiitiko chakafanana ichochi. Ndo zvandingakuzivisei kuti kunzvimbo dzakasiyana siyana amene kuti muri kuzoonawo sei. Mhuri yeZimbabwe zvamuri kuona ndizvozvi zvakatongotishamisawo kumuka tichiona zvakadai so munzvimbo muno. Ini ndiriwo mugari wenzvimbo inoyi, ndakazongonzwawo ndikati rega ndinoona kuti chii chakaitika, but zvakatishamisa kuona nzvimbo yapera kudai so, matombo achitorwa achiiswa kusaidhi, miti ichigoborwa, hatina kuziva kuti chii chakaitika. Zvinhu zvakangoti kashamadza zvikuru kuti zvaitika munzvimbo yedu, asi hatina kuziva kuti chii chakange chaitika kuti zvisvike panzvimbo iyoyi. Saka zvinototishamisa kuti chii chakaitika munzvimbo yedu. Tinotenda nemashoko iyaya kuti zvakaoma. Muri yeZimbabwe mazvinzwa zvataurwa nevagari venzvimbo ino. Isusu venhau tinokasika kumhanyisa pfungwa kuti chii chaitika ipapapa. Hongu kugeography zviriko, asi mukatarisa kana nzvimbo yeChipinge pakaita mvura iyoyi yakaparadza misha yakawanda ikauraya vanhu, panongori nemibvunzo even today kuti zvinoreva here kuti makore ese aya hakuna kumbogara kwakaita mvura yakadaro. Tochizosanganisa vamwe vanenge vakutaura kuti pane n'anga inonzi Nhingi yakafa pakati zvikabva zvazodai vanhu vakuplaza nekuti zvinhu zvinenge zvaitika zvisina kujairirwa kuitika munzvimbo. Kana chiri chivanhu, kana kuri kuitika kuda kwaMwari, aiwa isusu hatingazivi, asi chikonzero tauya pano kungokuzivisai kuti izvi ndo zvakaitika munzvimbo ino. Zimbabwe ndinovimba mafadzwa nechirongwa chatakupai zuva ranhasi. Motiudzawo zvamunofunga kuti chingava chii. Timbonzwawo kwamuri. Tinoziva patakatorwa paya tine mufananidzo yenjuzu padivi, vanhu vakatanga kutaura zvakawanda wanda. So lapha ukuthi silifakele video le ukuthi sizwe ukuthi nina lingacabangela ukuthi kuyini.
ukuthi kuyini okwenzakalayo siyakwazi ukuthi libaningi abalembono ukuthi omunye uzathi kwahamba so kodwa sifuna ukuzwa lini ukuthi libone ngane kuyini because lathi asikwazi ukuthi kuyini asitsho ndisho kuti pane zvakaitika akona ukuthi kukhona okwenzakalayo asi masimba aMwari ka anoshamisa dzimweni nguva uchazonzwa kuti pato kuwanikwa goridhe vanga vachida kungovhurirwa so kunzi honai zvimwe zvinoitika izvozvo kana kuti pane zvakakanganiswa never know but kana pane zvakakanganiswa dai kumbe madzimba dzakaenda but dzimba hadzina kuenda vanhu havana kukwadzwa kuratidza kuti vakachengetwa asi chakuitika choti vari kutya kuti mvura inogona kungouya futi mumwe musi vakarara yokontinya nejeni yaro so hasikwazi kuti wahamba njani sifuna ukuzwa kuwe mlaleli or subscribe weDrumas Media awuqalisa ukubona ivideo le make sure ukuthi uya subscribe kuDrumas Media because we take you to another level. Ngatisangane zvakare mune zvimwe zvirongwa kubva kuna Opa Mpofu na Andrew Shamba. Ngationane mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Oh